The ruling party ZANU-PF headliners urge President E.D. Mnangagwa to step down. Sanabida mashiko anobuda nyoko pana papepa nawo resume era moza kuti aiwa ndo mamwe mapepa emandoro kwati amoza kuti aiwa anokupai nhau dziri pa ground, anokupai nhau dzinenge zvinenge zvichiitika. Sanabida mashiko anobuda nyora muzara nhasi ndipo pai panokuti bwa subscriber wobva like wobva tina on the bell icon. Tipinda apa hendo pavo vanobuda nyora nhau vachiti in a striking turn of events, headliners within ZANU-PF operating under the banner of the Operation Restore Legacy Facebook page have sarcastically suggested President E.D. Mnangagwa should step down and consider handing over to a successor. This unusual plea arises amidst escalating infighting within the party regarding Mnangagwa's succession. Vanoposta picture ramuri kuona vachiti aiwa chitiko chiri kuitika the ruling party ZANU-PF aiwa matensions ayo anyanyisa. Tiona vakomana ava vari kuuya vachiexposa information yamuona kuti internal information inenge iri vanhu the ruling party bati reZANU-PF. Tiona kuti pana panyika yakatarisa nesuccession, tiona pachiitika matensions amuri kuona ari kufamba chiitagwa nevanhu kwese kwese. Tinoona kuti these headliners vari kubuda kutaura mashoko vachiti mutungamiri wenyika aiwa ngastepe down, kunyange zvake akataura mashoko ekuti aiwa he wants to step down adaira nozorora. Tinoona vakomana vana own muda nevamwe governmental ministries vachinofamba vachinoextenda vachiti aiwa mutungamiri wenyika ngaaramba achitonga. These headliners vanoitaurawo mashoko ekuti aiwa he must step down semashoko akataura achiti aiwa ada kunozorora. Kutidza mafungiro enyu moti kudii pamusoro pechitiko ichi tichiona kuti aiwa some of the reasons zviri kuita kuti vati astepe down inhau dziri kuonekwa dzezviri kuitika munyika yeZimbabwe. Muchiona the value your own currency ichiluza, muchiona kuti aiwa vanhu vachistruggle kuwana kuisa food on the table. Tichiona kuti maproblems ari kusanganikwa nawo nevanhu munyika yeZimbabwe. Kutidza mafungiro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi. Mina kume section medu musano subscribe like turn on the bell icon.